right vauya kudare kuzoma navo tsanangurirai dare chaita kuti muuye kuno kana muchitaura pamberi pangu taurai ini totaura zvikunzwika panze apo chaipo saka toda kuti munhu taura zvinonzwika muno wakasununguka chitaurira dare zvaita kuti muuye somanara kudaro taurai pamusoro idare inini ndauyo nenyaya yangu ndakasiyana namunyaradzi Shereketa so ndiyo vane vana saka ndikada kuti ndione vana havadi kuti ndione vana hanzi kana ndida kuona vana ndofanira kuenda kwavari ndonoona vana ikoko ndodzoka kuno kuti ndimboyo vana vamboyo kana kuholide kana kuweekend havari vakura zvakadii vana pane 16 ne12 ne5 16 12 ne5 vese ma-under age vana vachona vangadai vachitori nemi dai maamune access yekugona kuvachengeta vana vacho but zvinhu zvakanaka kuti vana vakure vari mumusha mababa vavo handiti vachidzidza tsika dzemumusha mavo but nekuda kwenyu musingarambidzwe kuti mwana muda kuona mwana imi mungati mukadzi wakabereka mwana 9 months akatakura mwana wake woti munhu akakuona mwana kana kuti ambotora mwana wake moramba naye pane kuwirirana here papa munyaradzi zvina kunaka kana muri kuita zvinhu zvakadaro dzibhedhi mwana muri kurarama naye handiti mutemo wenyika ino munouziva kuti unoti chii mwana anozobva panamai vake 18 years handiti imimi are very lucky kuti vana venyu munavo which is good isusu traditional pachivanhu chedu chaicho tinoda kuti vana vakure vachiziva tsika dzemumusha mavo handiti mapoa mamai aya tiri kupisa ropa vana baba vanowanda vana havafanirwi kuona discord rana baba kune mamwe madzimai varipo mamai anoita izvo hatinozvinzwisisa zvandiri kutaura saka kana mawana vana chakaipa chingave chii chekuti vana 3 months dzechikoro muinavo handiti 1 month yezororo rechikoro kana vari pachikoro vachizorora zvavo voenda unopedzawo 1 mwedzi vaina mai vavo pane chakaipa toda kuti tinzwe dambudziko renyu kuti rakamira sei tiwane kubatsirana nenhau yevana fungo yataura Karen haisi chokwadi kuti akarambidzwa kuona vana ndiye akatora vana kuendesa kuvabereki vangu mushure mekuti ini ndatadza ndisiri kuenda kubasa tagara kubulawai baba vangu ndokufona kune muroora kuti sezvo zvinhu zvakaoma hamukwanisi here kuunza vana sezvo ini ndaretaya mai vangu vachaenda kubasa baba vangu vachaenda kubasa zvinhu zvazvo zvakandiomera nguva yachigara kubulawai vana vaidzidza kumaprimary schools baba ndokumufonera muroora hamukwanisi here kuuya nevana ndichengete ndisati ndasvika ipapo mambo kuti nditaure kutsanangura mai vake vakafonera mai vangu kuti hamukwanisi here kuti vana venyu mutore vanhu vazukuru venyu havazi venyu here because mumurerutsire aremerwa vana 3 first born iform 3 second born anga suppose ari grade 6 third born kekupesa kai grade 5 zikanzi mwana we ari kuremerwa hamukwanisi here kutora vazukuru venyu muvatore because mwana wangu mai vake ndovataura izvozvo kuvari kuremera mama vangu vakapindura pafoni vakati inyaya yekuti mwana uyu haana kukudza ichokwadi tine urongwa yekuti vana tivatona zvisinei ndojamba ndobva ndaenda ndiye akaenda nevana 3 kubudiriro kuvavarara ndokwatinogara ndokwandakugara izvizvi ndakubudiriro kumba kwamudhara asi ndikushandeko ndokune vana mudhara ndokutsvaga nzvimbo yevana ndokuya nevana ndokunosiya vana kuvabereki muna January gore rino muroora dzikanzi mora taakutsvaga vana vechikoro sezvo muri masi kushanda chima chikubatsirei mudhara mutu akabhadhara mari fees yevana 3 ndokutsvaga mainifomu uyu ndokusumuka avasati amboziva kuti vana vari kuenda kuchikoro kupi iva hasitozivi kuti vana vanodza kupi pavana. It's now 6 months from January mambo
kusvika izvezvi haasati aona vanhu vari 2 vakuru itsoke ndogona kuti havakura ko kadiki kasvika ne5 kari paECD haachatozivi mai. Ndine audio yavakakumbira Muroora achisenda kuna baba vangu akati ndachikumbira vana paholiday. Baba vangu vakapindura vakati Muroora ndikutoshamisika kuti sei usina kuuya wana nguva yepakasenda audio yanga 3 months ezvina 6 months usina mbouya kuona mai venyu vakura omukira wogeza vana omukira woona kune kuenda vana vechikoro. Izvi zvaasi kuziva kuti vana vari kusvika uniform yerudzwai. Ticha vevana haasi kuziva kuti nyanodzana. Mwana wacho wekufirst born musikana haasi kuziva kuti mwana acharodza kupi. Asi iye zava kutaura panapa mambo kuti ndamurambidza kuona vana. Mubvunze kuti ndi iye tiri vaviri pane musi 1 here kana pane pafoni pake pakaritsendera message yekuti ndiri kukumbira vana ndikaramba. Right. Vasherekete maita zvakadaro. Saka tichifarira kutaura nevanhu kazhinji. Handiti ndikatadza kukuudzai handiti ndinopotera. Munoziva chinhu chinonzi kupotera. Wotozoudzwa asi shuwa ndo nyaya yangu atotsvaga munhu wokupotera usina kungoudza murume zvakati. Handiti chikumbiro changu ini nyaya dzangu kana ndidziita ndinoita nemibvunzo. Pane chingakunetsai here kuti holiday yakwana handiti vana vonzi endai munoona mai venyu. Holiday 1 week yasara kana kuti 3 days before school opening day vana vadzokera kuchikoro. Handiti ndizvo zvese zvinoitwa neni baba vacho. Handisi kuda kunzwa kuti mwana wangu azoshaya mari yekudzoka kuchikoro. Izvi ndinozviita. Ndini zvekare ndapa vana vangu paperback yekuti 2 days dzekutanga munosvika muchidyawo chikafu chabva kwandiri sababa venyu sevana vangu vari kuenda kuna mai vavo. Kwete kuti ndiri kuda kuchengeta mai venyu, no. 2 kg yenyu yeshuga vana vangu 3 mwe painopera otherwise inopera vachitodzoka futi kupi kuchikoro. Handiti makwara. Pane chingakunetsai here vanhu vamunyaradzi kuti muite zvakadaro. Danho rakatorwa nevanhu vedivi iri rekukupai vana vakagonesesa. Ini ndinofara kuti imimi ndimi muzive kuti mwana wenyu avata papi. Muzive kuti mwana wenyu adya chii. Muzive zvekare kuti mwana wenyu arara papi. Amuka achifamba here. Handiti mapana. Ndoda kukutaurirai nyaya ezvino tikaverengana varume tiri pano. Ndisingataura hangu vamwe havasati varoora vakaroora. Handiti tikariswa 10 varume tikafora panapa. Handiti mukadzi wauinaye seni ndotonyara kutaura nhamba kuti ndowechingani. Handiti mapanzvisa inhawe matambudziko eupenyu mukurarama kwatinoita. Then totenda zvavo kune vasina kusangana nematambudziko iwayo. Mhuri dzakawanda dzamuri kuona hadzisi kurarama nemamai akadzibereka. Mapanzvisa vashoma vari kurarama nevabereki vavo zvekare. Handiti makwa. Saka nyaya yangu iri kuti imimi muri kuadvantage side in terms yemutemo wenyika. Handiti makwa. Kuwana vana vako unzi avo mai vavo vari uko. Kune mamai anotorera vana kushungurudza. Handiti mapana. Atingoshandisa temu yekungoti vana vangu. Handiti makwa. Imimi kana paita baba vakaremara njere voti handikupe anything chevana ivavo kana uri iwo uinavo. Hondo yakunenoshungurudza mainnocent soul vasina kuaplya kubereko. Handiti mapona. Vana vakaberekwa nevanhu 2 kuchiwirirana. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwedo vasina kurangana.
kunogarisana mukadzi nemurume kana kuti musikana nemukomana muchitanga imba munenge marangana koberekwa vana handiti mapawa 1 2 3 vana vari kuberekwa handiti vana vaberekwa imunotangana vanhu vaviri ndimi munoziva chamatangana vana havana chavanoziva saka hatidi kuva afekta vana ivavo handiti mapawa hatitoda kuti vaafektwe tinoda kuti vana ivavo vangorarama vachingoziva kuti separation dziriko kurambana kwevanhu kuriko handiti mapawa vana ngavachinodzidza manje kuti mai ndimai vari kugona kuvabikira sadza vasiriwo vakavatumbura handiti mapawa basa rako sababa vashereketi ndire kubatanidza vana naamai vasina kuvabereka makateerera from all angles mai vasina kubereka vana vabvuma kuti nekuda kwemurume wangu wandinoda ndakumuchengetera vana vake mai vavo varipo mukaona musina kusangana nemubvunzo iwoyo kuti iwo handingachengete vana veumwe mukadzi iye ariko ibvai matoziva kuti murikutopinda panhu pari wrong handiti mapawa so you are very lucky kana muchirarama nevana venyu mai avo voti ndinodawo kungoona vana handiti mapawa daka munoriziva chinonzi daka isinoti daka kuchivanhu mama rinonzi daka kana kuti godo handiti mapawa iroro rikabata munhu handiti aone chinhu chakanaka chese chawaita chiri wrong igodo rinenge riripo kana kuti daka rinenge riripo handiti mapawa saka nyaya yatiinayo pano changu mubvunzo chete kwamuri vasherekete kuti mune dambudziko here nenyaya yekuchema naadzimai venyu yevana kuti kana vana vabvara chikoro ndinovadawo handiti muchaona kuti vakavada mukavapa handiti nerimwe zuva umwe chete wenyu futi anodzoka kudara sei hativatenderi ava kuti mukavapa vana kozonzi ndafunga kuti mwana umwe aizoenda pahati lehwanapo ndazofunga kuti mwana aende papupa jenapo vachitsvaga kudhistepa upenyu hwevana nekuda kwegodo izvozvo izvo ndo basa rechivanhu redu ine certificate yedare rirapa hatitenderi zvinhu zvakadaro handiti mapawa saka tiri kuti isusu tibvunze kwamuri kuti mune dambudziko here nechichemo china amai avo kana musina dambudziko ndokusunungurai kuti temu yatosvika yekuvharwa kwechikoro manje vana vakutouya kuna mai vavo agasti september vakutodzoka kuna baba wavo handiti mapawa chinganetsa ipapo chii hapana custodianship yakaaplayiwa kukoti yakaita kuti mupuhwe vana kana kuti muti munhu akazenga azodai mwana anongoda kudzidza tsika dzemumusha make full stop ndo nyaya iripo kuchivanhu kwete mitemo imwe yataakushanda nayo tinorwisana nayo kuchivanhu nokuti haitaure zvinhu zviri feya zvinotifadza handiti mapawa tine madisadvantages akawanda ekuti mwana akararama asiri mumusha make nyange wozouya anofa ari muenzi mumusha mababa vake mune rukuvhute rwake tinoendepi kana tikaita unhu wakadaro handiti hakuna mwana vamunyaradzi anokoshiwa mai vake kana kucheka naukama namai vake ndoda kukuudzai hakuna zvinhu zvakadaro nyange mukamutengera mota kuti mota iyi ndeyekuti usade mai vako mumwe muse munomona achimwa doro kana kuti achimwa madrinks namai vakagara mumota yamakamutengera kuti usaende kuna mai vako saka pana zvatee tichiita ukama hwevana kuti vararame zvakanaka be very open sababa kungove open chete mukanzwa mwana akukutsanangurirai zvamai zvakazodai mamava baba zvakazodai handiti mune nzira yekutambira mashoko mwana achitaura vana vari kudimurwa misoro nemama yedu vana vari kudimurwa misoro nana baba vedu handiti
zvichienderana nekuti vanhu havasi kugona kuyananisa upenyu. Hakuna shasha yekuyananisa upenyu. But chimbonzwawo woti handina kuita here ichi kana kumisha munozviziva ndikuda mari nini handipiwe mari pano apa chichi kana wakambovapo woti ndakakupai 1000 in 2 weeks time ndakanga ndakugeza nemvura pano pasina chisipo yekugezesa pa 1000 US. Handimurikuona. Saka inini mubvunzo wangu ndewokungoti mungaite dambudziko nazvo here zvekuti vana holiday ikakwana muvati kuna mai, but kwete kungovinga kuna mai kuzofadza mai. Vana vaine maprojects kana kuti vane zviniki zvekuti vanenge vakatarisana nezvemabhuku ekuchikoro. Handiti mapona shamwari kana tawirirana ndiri kukupa vana for only a week. Vana ava vari kuenda kuchikoro neholiday mataura umari kwa level. Handidaripo notime yekufunda esitime yekutamba. Handiti mapona. Saka zvese izvozvo vanofanirwa kuzviudzwa. Imimi kana madzidzisa mwana kuti aende ku level. Pa level ndo patinotangira kuti mwana aenda kuchikoro. Aenda kuchikoro. Kwete kuti titi pane upenyu hunganobuda ipapo, hapana. Handiti. But pamuri kunomudzidzisa, muri kunomudzidzisira kuti mangwana vave vanhu pane vamwe vanhu. Vagone kuchengeta mai ivava. Zvamakatadzirana imi muri vaviri, ndimi munozviziva. Hazvifanirwe kutopinda munzeve dzevanhu kuti makatadzirana chii. Handiti mapona. Chinhu chakakosha ndechekuti baba vedu kana vaiva mutadzirana baba namai ava, but baba vedu vakapuwa mukana wokuti tigare navo sei. Mai vedu vachidai ko mukana wokuti isusu tinotobva kuna baba vedu tichienda kuna mai. Zvavakatadzirana vana ava hazvinogona kunge zvisina chine musoro wese. Handimoona pavanozviisa hapana anobatirira padaka manje. Daka rinobatirira ndakakukuudzai. Pamuri mwana muri kumudzidzisa ari kuenda kuchikoro. Handiti ka. But akabatirira padaka. Handiti muri kushandira pasina. Handiwa panzo. Muri kushandira pasina. But kana mwana akangove open, mainini varipo mudzidzisei kuti havasina inda. Iti mai. Handiti ndizvo. Jamai. Mukamudzidzisa izvozvo vana vakaenda kuna mama wavo, kana vachiti mama vanoti mama kumudzimai wababa vavo. Mai vavo vanogara navo. Handiti. Mai vavo vakanzi vafa havana dambudziko vana ivavo because mama vanavo kare. Kana mama vavo vakafa kwete kudzidzisa mwana kuti mai nini. Kumudzimai wababa kuti mai nini. Ririko daka iroro tozviziva, but iwewe munhu sababa itorwa kuti pano kana kuti uwirane neni. Handidi kukunzwa uchiti mai nini kumukadzi mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndi mai vako. Handiti. Mwana akabatirira ipapo haana dambudziko. Isu kana tiri kumisha kwedupo mwana womukoma isu tiripo 4 vakomana mumba medu. Hakuna mwana anodedza inini achiti baba mudiki. Muzvindo zvandikutaurawo munyaradzi. Idambudziko kana wati mukadzi wako wanga uinaye warambana naye mabereka vanhu. Handiti. Pamuri kunotora umwe mudzimai hamusi kunomutorera kuti ngauye azodya sadza pamusha. Muri kutotanga imwe mhuri. Handiti. Mhuri iyoyo nekuda kwokuti ndimi baba vemhuri iyoyo haina mupatsa kuchivanhu. Haina mutsauko. Handiti mapona. Ndeyenyu yese. Saka mukavada vana venyu, vana vamai avo vanochengeta adzimai venyu vadiki. Vana venyu vaberekwa namai avo vanochengeta mai avo. Hapana daka riripo ndokuti makatanidza vana vanhu venyu. Mwana uyu wamai avo akaita mota, wamai vadiki vakaita motikari, vanokumbirana zvipanera. Haana here kubatsira
mukoma wake kana kubatsira amai vake because arobva atotaura kuti chamadombonoona moms pamusha handiti saka motikari yangu haina vhiri ko wadi kundipowo vhiri rako mudhara uyai mutore vhiri ndozvinoita vana vedu mukavada mukavabatanidza right haana here mwana wenyu mudiki mimi wamai vamwe kubatsira kuti mai avo vaine kunopuwa shuga nemukoma wake ndoupenyu kuchivanhu saka ndoda kuti tiuraye daka munyaya yenyu mukaona makungotaurirana kuti handibvumirwe kuti ndione vana vangu zvazodini havafanirwe kubatikana. Naizvozvo tinoda kuti vati ko ndine dambudziko rei, vana vangu vanodzidziswa nababa vangu, vana vangu vanowachirwa hembe namai vavo, adzimai venyu handiti vanowacha so kuwachira mwana umwe, mwana umwe kana usati wazoziva maresults azvo mangwana. Handiti mapa uchinyanja woti mwana wavende wosamutirira mankwara, kuti mwana wehama usamuisire mushonga ramangwana haurizive. Handiti wapo chenga wose manhanga hapana risina munzi. Vamunyaradzi ndo mashoko angu kwamuri, ipai mai ava vana vavo paholiday paya. Handiti maconditions ekuchikoro ndimunaziva, amunoti muchitaura first thing kuna mai avo, mai vana kuchikoro vane manhingi avo varikudai. Saka kana vauya ikoko, don't allow them to play vana avo. Tarisai mone musikana vakunyora O level akangotamba, hatina zvatiri kuita kuonesana. Vanhu vanoti vakarambana nhasi vokoshiwa kuti vairara mugumbezi 1, mukaona madaro ndodaka iro matadza kukunda. Daka richengeteswe muhana pamunhu. Ndiani angasara zvinopatiri panapa akapumura mbatya kusara ari naked, kusara ari marisechi zvatakaita zvinezvi? Ndiani angazviite? But iripo nguva yataita izvozvo muri 2, daka rinozobvepi tichinyeperana. Handiti mapawa munhu kana matadza kuwirirana, ukaona munhu akusiya pamusha uri mupenyu, munhu iye akanaka, hana daka, pana daka riripo. Muri kuzviziva varume, tikuzviona mumasocial media papi upenyu hwatakatarisana nawo, angave mudzimai angave murume, tese tafanana. Ivo vana vedu chaivo tafanana. Handiti mapawa pakangonouya chunhu chandiri kutraya kuti chibve pamuri chekuti daka ruvengo hatina kwatiri kuenda. Saka ndoda kukumbira ini kana tichitaura mudare ndokutaura nemunhurume. Handiti mapawa ndanzwa chichemo chavo ndochisvitsa kwamuri. Mune dambudziko here nazvo? Handina dambudziko. Saka tiri kupedzerei nguva vamunyaradzi? Ngatiitei tigadzirise ipapo. Kana iriwo problem yekuti vana venyu munavo, but dambudziko nderekungoti mai avanoda vanavo vavo kumbovaonawo vapeika koma vavaone. It's only a month or some weeks, less than a month. Vainavo vanotopedzesera vazoti ndinovaudza baba venyu vauye kuzokutorai, vasingachatovade pachivanzi. Handiti mapawa. Then vana ivo pachezvavo kana vadzoka kwamurimi, hamuite vekubvunzwa kwakadii kwamama venyu. Munopaona panokwana imwe temu mwachikuudzai kuti inini baba ndoda kutaurirai, kana ana mai dei nanhingi vachienda ndongavaende, ini handiendeko. Zvandiri kutaurirai panapa isai mashoko muhana. Handiti mapawa. Vakomana, mukomana ari kuti ikoko haasvike amai, makutogadzirisa ukama hwemukomana uyu namai vacho ivavo, kuti vazive kuti right, kana nhingi ati ari kuuya, nhingi ari kuuya, uyu ari kurambirei, vanotopaziva kuti pakati paya. Handiti mapawa. Saka ndichamufosa for the meantime, ndichamunyengetedza adi anouya, vanogadzirisa ukama hwavo nevanhu. Handiti ezvinomati vana vari kuna gogo vavo. Handiti kana ko kana musina ana gogo sezvakaita ine. Ini wangu mai vakafa muna 2015.
handiti ndo hunde inenge ichibvumbamira zvese uku ndo mumvuri wacho hakuchisina mangwana anouya upenyu hunoguma handiti ngatigarei tavaka ukama hwedu pachezvedu nemazera edu ndisinorarama panguva imwe chete ndisu zvekare tinozogona kuti right paita challenge ngatichigadziri sei kana mwangokura musina dambudziko muchaona kuti upenyu hunofambirai zvakanaka saka kana musina dambudziko nekuvapa vana paholiday musina dambudziko imamai rekuti vana vazouya kuno vane unifomu nyowani iripo nhasi vane bhutsu nyowani dziripo nhasi dzechikoro musashandise daka kurasa vana venyu kurasa rudo pamusoro paamwene naatezvaro vanoratidza kuti ukaona munhu achide kuchengetera vana nokutorera vana ndovaisa kuchikoro munhu iye yakaiperera hakuna zvinhu zvakadaro kurura hembe dzangu dzese hakuna hembe yamunoenda nayo kwababa venyu mukamudaro mwana ada kutsvaga kuti wai muri kudaro makutori pabhedheni imwe yakashata kuvana yekuti vashupike muupenyu yokufunga kuti sei tichiitwa izvozvo mama ungatengere bhutsu yekuti kana ndakudzokera kuharare kuna baba vangu ndonzisiya aiwa hazvisiri izvozvo vana ibhora kukavirana kudai chikaviranwa kudai richikaviranwa kudai munoona kana kukura kwavo vanokura zvakanaka ndo mashoko anoda kukusiyirai vamunyaradzi hemje tigadzirise zvimwe zvinhu kundodambudziko mapurisa angu muno makashupike kudini ndotozoita zvokuti kondo nyaya yacho wakomana komakadii kundiudza itai zvamuda kuita izvozvo itai makasununguka hazvina problem wotoona twanga uchizvitambisira time redi yekufunga kana kufungira unhu zvakashata kana kufunga kuti munhu ine kutadzirana kwatakaita haana paangatiitire zvakanaka hakuna upenyu hwakadaro chengawo semanhanga hapana risina mhodzi anoyambutsa umwe mangwana pamuri apa haazikanwe ezilongo makabereka vana mune rimwe zuva ramuchazonorara muimba imwe chete toda kukutaurirai nhasi pano isai mashoko iwayo muhana dzenyu mwana wachaita degree achibva atenga imba anenge akuti amai ndikudai kumba baba ndikudai kumba mozoita sei batanidzai vana kana matanga imwe muri simbai kudzidzisa vana venyu kuti ava vana vangu vakangofanana nemi ivai chinhu chimwe chete ndohondo yauinayo murume yekutsva kudumbu nekumusana yekuchibatanidza iro rinenge ratove dambudziko ratovepo rekuti wazonotanga imwe mhuri yaunga usina kugadzirira asi yatovepo basa rako zvino rari kubatanidza mhuri yako to handini ndikadetsekere kubatanidza vana vangu nokuti ndikaona kuti arikutotadza kuziva kuti chii ndinongodedza mwana wangu kwamainini wangu wekwamaiguru ndovaisapo ndobvunza mibvunzo kuti right yezvino ndakabata ma$5 maviri andakabata panapa ndoda kubvunza iwe uyu chii chako ndisisi po iwe uyu ndiani munin'ina wangu o mangwana nyangwe pakauya munhu ndoda kukutaurirai vamunyaradzi akapfugama akadini kuvapatsanura vana ivavo hazvife zvakaita hazviti mamoa saka rudo nekuregererana zvakaita kuti muparadzane ndimunoziva muri tu musazviise muhana menyu nokuti hazvibve zvagara zvirimo munoda kuzvitsvagirei zviripo izvozvo kana zviripo takutsvaga kuti mhuri yedu inorarama sei ndinozi way forward hazviti mapoa saka iyoyo nyaya iyoyo ndinoda kukusiyira inhasi vana ibhora anechinjani kavira nei ambuya mune dambudziko vana vakauya baba imukuziva kuti vana venyu vari kuenda kuchikoro bati vana havafanirwe kuitwa tsika yekuti vana vanonzi ndavakwidza bhazi vauya ikoko imi mai vacho imi muri kuda vana
ndimi vacho munoenda kuna sekuru nambuya vanochengeta vana vanogara nevana. Handiti muchinotora vana vacho gogo ndauya ndandati zvavabvara nhasi ndi pandangovatora pavari kutiningirira pachidzoka ndinouya navo gogo ningi ewiki isati yatobhodika havo ndokuru ndodzoka navo after 2 weeks. Handiti mapoha 2 weeks dzichikwana gogo ndadzoka nevana. Handiti mapoha handisi kurara pano gogo ndiri kumhanyirawo zvemberi ndo mashoko eupenyu asina daka. Saka ndo zvandafunga kuti nditaure nemi ndichiita munyaya yenyu. Hameno mama ukiizwa iri pamberi pedu saka tinoda kukutendai munhurume asi anobatiriwa kuti ungandiendese kudare rini aiwa chinoita kuti tizowirirana hatingachizive. Saka tinotopotera auyarai muri tu hangaitaure nyaya ukaipedza haipere. Handiti mapona saka ndinokukumbirisai kuti zvatinenge tataurirana mudare ndizvo ngatizvizadzisei. Kana tazvizadzisa ndo zvinovaka ukama hwedare kana kuti ukama hwamambo newe semunhu wamambo. Handiti mapona. Saka vana vanouya amai. Handiti mapona. Asi kana vana vauya kwete kutsunya vana miromo muchinhikirira muchivambonya kuti ndibaba. Aiwa hakuna mwana anoda baba vasiri vake. Mazvinzwa hakuna mutemo iwoyo. Ndakakukuudzai vangatozvimba miromo nekutsunywa nekumba sese. Handiti mapona.